Ndokachere mabi yangu tinokutambirai kunhau manhoko zuva rogumi nombiri mwedzi uno waGumiguru. Munyaya isingafadze, nyasi mapurisa akanda utsi hunokashidza nokutosvora madziso mubhazi ranga rakaita kuti shaku vanhu kuzara. Mapurisa aya kwaianga abata bhazi iri achida kuti vanhu vadzuruke mubhazimu, asi bva andomukirira kukanda mweyayo. Izvi zvinotoshamisa nokuti wazhinji watosayawo kuti kohokona kuida kusikinya tukono kusosa ngozi nopaisiri. Izvi zvarwadza wazhinji nokuti manga muno wapwere muino hwara wanochembere muino nevamwe wangu vachienda kudhorobha muHarare. Tinovimba kuti pachaita zvinhu zvichaitika wakanda mweyayu wakabatiwa wakasungiwa. Mune imwe nyaya inovhundutsa, vakuru bato reZANU-PF vari kuita basa rokurwisana vega zvokutoti vakutoridzirana pfuti. Nozuro uno kumba kwaumwe anonzi Rugeje weZANU-PF kwakaita pfuti dzakarira chigwakwakwa chaicho. Izvi zvakasiya mubodzi apfa. Hurumende yakabva yandonyenyeredza kutoringa hawo kurutivi sopasina zviri kuitika. Izvi tinofunga kuti zvinhu zvakashata zvikuru, nokuti ndio vari pamberi kuti bato reMDC ndio riri kuita izvi, asi ivo varivo vanozvinhu. Takasaya pokuringa mutungamiri wenyika ari kureketa kuti Zimbabwe yakagonzi nobazi rozveutano pasi rese reWorld Health Organization yakakonetsa kuringana nodzihwa mupengo. Izvi zvinhu zvakatoshamisa wazhinji nokuti paribepo zvakanyepiwa. Bazi rozveutano pasi rese rakati riribe kunyepa izvi, uyehe nokuti mutungamiri wenyika aida kuzama kuita sei kuti areve mapwapwa akadaro. Ndokubodoka kwetinogaroreva uku kunoteteredza wazhinji mumiyawa. Wabvana wokwaMutare wokudunhu roManicaland wanosvika 400 kwai wasiya chikoro nonyaya yomimba. Wakabatira mimba kubva ipo paisiwa mupfigwa zvokuti waribe kubenhuka munguva ino yekuvhurwa kwezvikoro pokare. Izvi zvinotosuvisa nokuti tinenge tichiringira kuti wabvana wagokwanisa kuitawo ramangwana rinopundutso waribe kuringira kuvanhurume. Izvi zvinorwadza aidi. Kwai bhangi renyika ragoburitsa mari inoita mabhiriyoni 2 nechidimbu omari yomuZimbabwe kuti ibatsire maindastiri kuti aite zvokunadzira zvinhu. Wati makambani anoita zvokunadzira zvinhu ngavagoita wakumbire chikwereti pamari iyi wachapuwa zvokuti zvivabatsire kurerutsa basa ravoro. Hurumende yedu kureketa kuno yakaringa hayo kudivi, asi makomo chimanimani umo mumwe munogara mhuka dzomusango muri kuita zvokuungiwa goridhe zvisiri pamutemo ikweyo. Wazhinji vari kuita zvokuunga goridhe iri vari kutireketa kuti wakatumiwa nevakuru vehurumende, vari kupuwa mvumo yekuita izvi nevakuru. Izvi zvinotorwadza nokuti vakuru ivava vanofanira kunge vachitochengetedza makomo nomuninga nezvimwe zvakanaka kuitira kuti tirege kutaikiwa nozvo warendo vanouya kuona. Tiringedzo pasi rese. KuNigeria zvokuratidzira zvakaitiwa padandemutande zvokuti #EndSARSNow zvakabatsira nokuti nozuro uno hurumende yakabva yareketa kuti bazi romapurisa rinoita zvokuponda vanhu rabva rambisiwa. Izvi zvinotofadza. Tindori muNigeriyamo paino hurumende yavo pokare wagoderedza mari dzemagetsi kwemwedzi 3 iri kuteera. Izvi zviri kuitiwa kuti vanhu vareke kugovhiringika nonyaya yedzihwa mupengo rakadzika rii. Nyika yeKenya kwai yachizotanda kuvhura zvikoro pokare.
panga paita mwedzi mutanhatu waribe kuvhura zvikoro kureketa kuno kwatangawo danho rochina, danho rosere nedanho rogumi nombiri. Vana mai vokuMalawi vagoita zvokuratidzira kuhurumende yavo nokuda kwokuti iri kutyora mutemo wenyika uyo unoreketa kuti panofanira kuita wanhu wakaenzana pakati pevanhukadzi nevanhurume pakupiwa vanhu mabasa. Hurumende yachakwera iribe kuita izvi. Munyaya yekugumisira yanyasi, kumabuda zuva kwenyika yoDRC kwaita pokare wanhu vari kuita zvokumukira hurumende. Wanhu kwaiva kutotanda kuvhiringidza wanhu vanosvika 50 vakatotiza misha yavo. Takadaro mabii angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.